Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Tilda live, ready, Star FM, sounding good all the time. Oh yes, sounding good all the time indeed. Makadi kokumativi mana inyika yedu linjani bakwethu-ke kuzindawana zonke lapha elingali khona kusangana kwathukita pane chenyu chirongwa Tilda live kusvika kaphakathi pawo usiku tichiti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa siyalamukela ngokujabula-ke okukhulu sisithi thina okuzilayo okwethusayo lokufuna-ke ukwenjula yilona-ke uhlelo lwenu namhlanje ndochirongwa chenyu apho tinokunzira inyaya dzinoitika muuphenyu anditika mushure mezvo tichabatana nevakomana vemapepa nawo sizobambana-ke lavafana vamaphephandaba sikhuluma-ke iphephandaba lethu ele-H Metro bepa re-H Metro nerekhwayedza tonzwa kuti zvakamira seiko mangwana nyaya dzacho dzakamira sei 10:30 tinoenda kumajere tinonzwa hurukuro yatinoita nevasungwa vari kumajere 11 o'clock Miss P wabantu vanenge vapanuza veselapa-ke uMiss P sesisizwa takunzwa chirongwa couples quality time chirongwa chinofarwa nawana wakura handitika saka uhlelo couples quality time silalo-ke ngesikhathi ngesika 11 o'clock kuze kwechake isikhathi sika 12 so ngamafitshane kuchidimu izvi ndezvimwe zvamungangotarisira manheru anasinoyo lokhu-ke ngokunye lingakukhangelela-ke kuntambama yanamhlanje tinokutambirai nemufaro mukuru vari kupinda nema-messages pawhatsapp tikumaona ari kuita kumanya kuti grrr. Thank you so much for tuning in tichitenda vari kutumirawo ma-text messages vakateerera vari mudzimba makateererawo muri kumabasa vakateerera vari munzendo vamwe ndo vari kuenda kubasa vamwe ndo vari kubva kubasa vamwe ndo vari kufambirawo dzakasiyana-siyana vamo vane vana nemafuru akati kuuya aya veduwe let's keep those babies warm kana isusuwo vanhu vakuru vacho ngatione kuti tiri kudziirwa veduwe because chiflu chiriko ichi hachina kana kutombomira mushe siyakutaza-ke abalaleli-ke ngalesi sikhathi siyabazi abanye lisezindlini abanye lisemsebenzini abanye-ke lisezimoteni emichoveni liqonda-ke kundawo ezishiyeneyo sisithi-ke abantwana abancane asibone ukuthi bayakhudumala abantu ngoba ikhona-ke iflu esihluphile siyalamukela njalo abanye siyazi engqombe lisesibhedlela abanye kumbe lisendleleni leya khona kumbe livela khona sikhona-ke ukuthi sibegwejisana-ke lani tiripo ukuthi tinge tichita tichithandadzana nemi saka muchidimu ngamafitshane ndo zvamungatarisira manherana sinomusakangane tsingakanganooka our Facebook page Star FM mukatifollowa ipapo papage redu reStar FM munokwanisa kuwana chirongwa chedu ichocho and also paTilda live Zim munotibatawo zvekare ipapo anditika saka iko zvino takufanda kuti asei tichigara tichimirira kuti tinge tichinzwa nyaya yedu yanasi unoyu anditika tichinzwoka nyaya yedu yanasi unoyu asi tisati tapinda munyaya yedu yanasi unoyu regai pane dzino nguva nditambireka kubva kuGenfin Medical Aid Society Samson munofara here mukwasha makadizvenyu tete ndiraiti hangu shamwari rari seiko svondo rini svondo ringa rinani chando chete kuona mapfekere wakaita kariga waramba kuenda pakamera kuita onyeni chaiyo kuri kutondora aiwa no zvitori right zvawatoita izvozvo because pane chimwe chifuru chiri kutenderera chisina kana kutombomira zvakanaka anditika right Genfin Medical Aid Society pana atanga kunzwa nhasi tiri kuita nezvechi Alright, Genfin is a registered medical aid under Ministry of Health Care and Child Care. Uyezve tiri boka re-Association of Health Care Funders inonziyo AFOS. So we provide affordable health solutions kuvanhu nemitengo yakaderera tete. Okay. $16 ndopairi kutangira ma-schemes edu and $16 you'll be covering 2 people and you can add
as many people as you want. $16. $16 ipapo unoisa tete, kunoisa shamwari dzako, kunoisa mbuya, ani nani zvake unenge uchida kuisa ipapo. But it applies kuma-civil servants only. Okay. Yes. All right. Okay. Ma-civil servants chet. Yes. Kwasiri mu-civil servant? Asiri ma-civil servants vanokwanisa futi kujoina. Wanditika. But paiyo ye-16 inenge iri yema-civil servants. Yes. Unoza kuti mauya nguva yakanaka. You know, it's times like this paunozoona kukosha kwemedical aid, especially yedu yeGenfini. Vana vatiri kutaura nezvevana vari kurwara nemafuru. Apa flu munozadzana muri yese. Apa you can imagine vazadzana kudaro vese vari pamedical aid. Iwe unongotoripo. Saka this medical aid you can go and get help from any hospital. Tine ma-service provider all over the country. Kwauri koko tinoshanda nawe kuti ukangoenda, and if you join us ukangosvika koko ukangoti I'm a member of Genfin, they'll give you services ikoko. Anditika. Sure. All right. Okay. So vanhu vanokubata sei? All right. Vanhu vanenge vachida kutibata but vasati vatibata tine ma-promotion atinawo. Oh, okay. Yes. So izvozvi kuti if you become a member of Genfin, vane mazino ari kurwadza, vane mazino ada kucleana, vane mazino ada kuitwa filling, tiri kuti as soon you become a member of Genfin, you go to our surgery located by 89 5 Avenue between 2nd and Mazoe of Watsunobviso mazino. 89 5 Avenue. Yes, between 2nd and Mazoe. Yes, that's right. where In Harare. That's where our surgery is. Okay. And also isusu hatina age limit. So okay. Unogona kuisa vabereki vako vaya vane ma-65 years and above ipapo. And kana vachitora ma-chronic medications, kuti if you become a member of Genfin, ingava BP, ingava sugar, takutokupa, there's no waiting period ipapo. And also we are giving free consultation kuma general practitioners edu, and we are also giving chronic medications you understand at dental nema GPs. Yes. So for those who would want to get in touch with us, they can contact us on 0712 079 640 or 0781 281 977 or 0786 323 131. Okay. Yes. Right. Maybe if you can repeat the numbers again. Okay, it's 0712 079 640 Right. or 0781 281 977 Right. or 0786 323 131, or visit us at number 10 Houston Wine, Mount Pleasant, or by message already number 895 Avenue between 2nd and Mazoe. Okay. So these services, like you are saying, Panama addresses Amurukpa, they are available for Harare. What about like outside Harare? Like I was saying, we also have service providers all over the country, be it Bulawayo, Mutare, Mutoko, Chipinge, Rusape, Marondera. We have service providers go. So for those who want to know where exactly do they go if they become a member of Genfin, they will just contact us on the numbers and occupy it, and then we tell them And sure. All right. Okay. Mkoma Samson, maybe before you leave, again go to the number 0712 079 640, right? Kana uri civil servant, please ndo number dzekutora dzekuisa macontact idzi kwete dzimwe dzinenge dzisina basa resanditika ne 0781 281 977 kana kuti 0786 323 131. Mkoma Samson, thank you so much for coming through my time. Thank you, Tete. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Makaremerwa nematambudziko ari kukushaisa hope here, ingava mweya yemadzinza kana kuti paukama. Madzibaba marimo vari kuti kwauri, inzwa mudikani, Mwari vanogona uye naJesu tinoyambuka.
svikai pa633 muna 13th street kuheadcliff muguta reharare, kana kufona pa0773 280 621 kana kuti pa0714 246 696. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Right, chiregai tichipinda munyaya yedu yanhasi nowa manje tinenge singene kundaba yetu yanamhlanje. Muri kuona pane nyaya dzatinenge takatanga dzinozongoramba dzichiita dzichifamba dzichiberekana dzichienda dzakadaro. Pane nyaya yatakabata, tikutaura nyaya yamadzibaba Ishmael avo vaipinda chitendero chenguo chena vachinamatirawo kwainzi kuLily Farm, uyezve kana kuti nzvimbo yavakapa zita rekuti kuKenani. Patakatanga nyaya iyi pano, mushure mekunge mumwe mudzimai akauya achichema kuti yo, ndine mwana wangu akafira ikoko wandisina mbogara ndaona paakavigwa, ndoda kuti ndinge ndichisvikawo ikoko. Takabva taita vanhu vakawanda vaitaurawo kuti ndine wangu akafira ikoko, vamwe vachitaura kuti tine vatori ikoko vatisiri kutoziva kuti zviri kufamba sei. Nhasi unoyu mustudio ndina amai vaPolite vanotaurawo kuti vane wavo mwana akatsakatikira kuLily Farm ikoko. Amai Polite, makadii? Ndiri pangu, makadiwa tete? Ndiri right hangu. Kuri seiko kumba? Aiwa, kumba kwedu kuri nayo. Anditi ka? Alright. Amai Polite ndoziva makatanga kutibata muchitauro mushure mekunge makabuda nyaya yaHazel, yana mai Hazel, vachitaura ivo kuti no vane mwana akazoshakira ikoko akavigwa, vakazokwanisa kuti vange vachinopfukunura mwana achiendawo kuzonopiwawo a decent burial. Imimiwo yenyu nyaya mungakwanisawo here kutirondedzera kuti chii chakaitika, uyezve mwana wamuri kutaura nezvake ndiPolite anga ane 14 years, anditi? Anga ane 15, anga kushandira 16. Anga kushandira 16. Alright. Chii chakaitika pamwana uyu? Ora, kana mungatanga kukutangisidza kuti iye mwana akazinga akugara uku, imi musiko ikoko, chii chaizvo chakamboitika, mungatipa nhoroondo yacho yese? Right. Soro ruzhinji rweZimbabwe, inini ndakatanga kubva ndichiroorwa namadzibaba murume wangu. Takaroorana ndainamata kumasowe ndiri kumusha. So ndakazobva kumusha shure mekunge vandiroora. Saka ivo vaipota vachinoshandirwa. Mama kutopindere chitendere? Chitendere icho madzibaba vaipota vachinoshandirwa. Iko kwa madzibaba Ishmael? Madzibaba nemi vangu vachiri vapenyu. Vamuri kuti madzibaba ndiye murume wenyu? Alright. Vachipota vachinoshandirwa. Ndopa vakanditi zvamabva kumusha tokwanisa kuti tinonamatire pandoshandirwa apa. Handonoti vanonamata zviri nayo. Madzibaba nemi vangu vasati vashaya. Madzibaba nemi vakazoshaika, vatasara namadzibaba Ishmael. Tasara namadzibaba Ishmael, takanamata tichinamata. Ndakabereka Polite, ndikabereka wechipiri, ndikabereka wechitatu. Ndabereka mwana wechitatu ndani pamuviri pewechifo. Ndopakatanga nhau dzekunzi vana vachatenderwa kuchikoro. Tine nyika yatoda kuenda kuKenani. Saka munyika umu munopindwa nemitemo. Mitemo iyi inonzi yakawanda zvekuti munogona yakaparidzwa masikati matatu usiku utatu. Saka mitemo yacho yakaparidzwa masikati matatu usiku utatu kuti chi? Kuti zvakanzi izvo baba Johani vakaiparidza. Musi wakaswerera katatu, mazuva matatu masikati, mazuva matatu manheru vachiparidza. Saka mimwe yacho mitemo ndo yatoda kuti takure. Wekutanga bvisai mafoni. Mafoni ane satanism, ane zvikwambo. Motengesa midziyo, vana ngavarege kuenda kuchikoro kune masatanist.
so mobvisa zvese zvemakala zvinopfeka zviwhite ndobva taita saizvozvo tatifambe ndopa wakazotiwa munyika yekenani hamusi kuzotenderwa kupinda nejaya murume asina kumbobvira akasangana nemudzimai akakwana zvichireva izvo tanamai nanababa muri kufanira kuuya mese tokurayiridzai kubva magariro amakaita muchitanga kupinda mudzimba so taienda pamuprofita toudzwa matangiro atakaita kupinda mudzimba vamwe vainziwo wakaonekwa usiri mhandara paroda mainini utsvagire murume wako mudzimai vamwewo vachinziwo iwewo wakaonekwa uri wakakwana asi mainini vanotongodiwa mutsvagire baba nekuti murume hatenderwa kurota aine mudzimai vakadzi vakazara munyika pamwe pacho ndobva wati ana baba muri kufanira kuenda kunochekesa mapepa mese nanamai eroora dzenyu kwatikaroorwa kuvabereki vedu tonotaura kuti pfuma yamakadya yakakwana nditengeswe inini ndiri ropa rakabva kudenga munditengese pfuma yamakadya yakakwana saka inini ndakakundikana ndakati handizvikwanisi nokuti ini handisiri ndakanorora uyezve handisiri nechikwereti kana muchikwanisa munoenda mega bva tatanga kukonana namadzibaba kusvika tafamba ndakazoti ndine pamwiri pemwana wechi4 2012 ndopa takatanga kusanzwana namumba ndichirwara ndine pamwiri pemwana saka baba vakazoti regai tinoshandirwa kwabva tienda kwamadzibaba echimairwa watiwo mai avo vane shanje ndodziri kuvarwarisa chiregai tivaitire munamato asununguka iwewe numbenge ne7 ndobva ndangoitirwa munamato usiku wachobva ndatosununga mwana ane 7 months wangonditendai muno mwamvura inodziya muende nanamai musadari ndobva ndienda kumba bva ndatopusha mwana manheru anga ari premature ndasununguka mwana uyoyo ndopa ndakatanga kurwara ndakuzvimba dumbu nekuti ndakangoita zuva rekutanga rechipiri ndobva ndamira kubuditsa ropa rekusununguka ndatanga kunzwa mabayo dumbu varasvimba ndichibva nanzi vanofanira kuenda kuchipatara vana mai vakandisunungutsa vai vakabva vangosuduruka ubva watoenda pakasvika hama saka ndazobatsirwa nevagari venzvimbo patogara ndovakanditakura vakandiendesa kuchipatara murume atisa saka akazoteera kuchipatara akatanda nguva yaunoona mwana ndakazonosvika ndikaklinwa chibereko mwana wabva aendeswa kuwadhi vana achinzi ari kurwara akazobuda mumashure mangu ndakazotanga ndinobuda asi mupenyu izvo zvaripo tagara tafamba ndopa ranga rarimwe gore ra2015 ndopa takanzi endai kumamisha kune hondo ida kuitika muno marari asi kumamisha mune makachengetedzeka ndopa takaenda kumusha tasvika kumusha vana hama ndopa dzakati vana bamukuru naatezvaro wangu akati vana hatingagari nevana vasingaendi kuchikoro panapa saka isusu takutoita kuti titengese mombe yarume wenyu vana vaende kuchikoro vana vaendo pavatanga kuenda kuchikoro vakuenda kuchikoro baba vaendo pakati handikwanisi kutumirai kana chii kana kudya changu nekuti vana vari kuenda kuchikoro tafamba paipe ndopavakanosungisa baba vavo vanovaripotera baba wakavabereka hanzi vari kuendesa vana vangu kuchikoro saka baba wakatosungwa vakatombosungwa ndobva vazovatera nemutemo wakadaro vabvisei kukotwa hanzi vabvisei mujeri mavanga vaisa saka vavabvisa baba vai vaitauya kumba ndobva tagara saka baba vakazosvika pakushaya plus pambaina tete hanzvadzi yemurume vanga vasiri kunyatsonzwa zvakanaka vane dambudziko repfungwa ndopa ndakati kuti vana ndivasiyeko kuchirege ndivatore vana ndomboedza kuvadzidzisira kupi kuno kwandigere ndichibva ndatora vana vaivai takugara navo
saka Polite akabvanzi nasisi vake mwana wababa mukuru vanogara kumagunji ndipe mwana ndigare naye ndobva vaenda naye. Saka mwana uyu anonzi akatanga kuti amusikanzwa evakomana. So mwana uyu ainzi akasvika pakunzi ngachidzidzire mustoreroom. Vaendupa wakafunda vakati mama ndosvikuita mwana ndikati mudzosi. Ndobva vamudzosa kunoko apa baba vacho vanga vachitotiwo vanazi totoende kuchikoro. Vamutora ndobva vaenda naye kumasowe vasvika vaitirwa munamata. Akatorwa nababa vacho. Nekuti pavakasvika anga aripo vanga varipo pakauya mwana vaenda naye kumasowe. Mwana waendopa akatanga kutaura kuti mama iri ndo rinonzi izwi tadi kushinga tateera izwi. Saka mwana yanga ubva ari mudiki aiimba chaizvo kumasowe. Zvadaro mwana uyo tafamba asi inini ndaingoenda zvokungotiwo ndiri mumba asi kuti nditi ndiri kunyazoteedzera nasingateedzeri zvekuti vakasvika pakuzivisa sowe rese kuti musatambe naMapolite ijaranganda vanokurwisanisai vanokudzoserai mumashure vachiudzwa aitaura izvozvo vapostori kuburikidza mazomba ishmaeri kuti musatambe nemudzimai wadhagi kana mukasangana naye musataure naye ari kurwisa mweya. Saka zvadaro ndakazoona mwana anga kuti china chega chega itobuda chinorara kumasowe nababa vake vachienda masowe achitonditi kwemimi mama sei musiri kuda kuteedzera Mwari zvavari kutaura ati ini handisi kuzvikwanisa. Saka ndakazoona mwana uyu tafamba anenge achita nyaya nababa vake. Inini nguva yangu zhinji angasaite nyaya nini handina kuziva kuti chii chakaitika pamwana. Saka ndakazonzwa baba vakuti pane vaenzi vari kuuya pana topa ndakati vaenzi rudzi zvikanzana madzibaba nguva wabva toona namadzibaba vaita sei vasvika ndopa wakati tokumbirawo kuti mugadzirire tiende kupi kune kumunamato kwatoda kuenda asi gadzirirai mimi nani namadzimai Polite. Ndobva tagadzirira bva tatokwira mota. Takwira mota ndobva taenda takafamba tikaenda. Handina kuziva kuti tiri kuenda kupi. Ndakatozozviziva tasvika kupi kuLily farm. Eh. Tasvika kuLily farm tosvika pane imba pane one room. Ndopatakanzi zvakanzi madzimai pfekai magemenzi. Takatosvika patorina namai vanga varipo vatobika chikafu. Vabika chikafu anamai vaive mwana uyo ndopa akapfeka gemenzi ndobva vaimbirwawo zana vakapfugama namadzibaba ngoni anova ndiye akazoita murume wake. Saka apangane makore manga anga ine 15. Sure. Okay. Tikatoti yanga iri mu14 bozi kuimbirwawo zana ndokuita sei kubatanidzwa zvakafanana kuchatiswa. Sure. Saka zvadaro 15 zvadaro ndopa wakatiwo vapedza zvikanzi ndikati takudzokera zvikanzi yechipinda mumota tidzoke. Ndikati ko mwana ari kuita sei zvikanzi sinzi kune mamwe mapostori kuno ukarombosara achionana wahochi nevamwe vapostori zvadaro ari kuonana nevamwe vapostori. Ndikati ko hembe zvikanzi anodzokawo kwakaitawo mazuva mairi matatu anodzoka kumba. Tabva tagara paipai ndokusvika kumba ndikati nai baba ko mwana zvikanzi musiye ari kumbofarawo nevamwe zvake vapostori handiti hama dzedu here vapostora. Tagara svondo rechipiri ndopa vakataura kuti madzibaba ekutoroora kwatoita kumusiya agariko. Sure. Saka mwana yakazoya kumasowe vapostori vasati vadzingwa pabudiro vasati vabva ndobva auya svondo rachero paiva nemunamato. Ndikati iwewo ukazvitambira sei? Akati amai inini ndakutoda kugara mumba nyama dzangu dzakutoda kugara mumba mama. Takawirirana nababa. Saka ini ndiri kutoda kugara. Saka pavari kurodza vana vari kupiwa here nhingikini inonzi chi pfuma kwete ko vanenge vachideko kwakangonziko mukwasha anofanira kuzotengerwa amai magemenzi
kana kuti taona kuti pamba apa kana imimi manje ndimune mufanira kutengerwa magemenzi ndorora racho kana akafunga kutengerawo blanket afunga kutengerawo grocery mongotengerwa grocery ndokugara wakaita mwana agara akasvika apa kuzosvika mu9 months anga ane pamwe saka agara 9 months arikoko ndopataka mama mulockdown tichibva taenda kumusha tatine 2 days taenda kumusha kumudzi tabva tatora tichitotaura naye achiti mafamba zvakanaka here vamwe vari sei tikati asati taonana nevakawanda makuseni acho ndopatakaisirwa meseji zvichinzi madzimai polite angovhunduka usiku abva atanga kubuda furu hanzi angovhunduka ndobva tafona ndikati ko madzibaba zvamuti mwana avhunduka kuvhunduka kwaaita ukamukwanisiwo kumuitira munamato here zvikanzi aiwa regai tione kuti ngadii ndikati oraiti ndokumbira muisechi foni panzeve titaure naye zvikanzi tiri kutoenda kuchipatara kubhangiti ari mune imwe mota kuna baba vacho ndobva vafona vakatiwo tichazokuzivisai kumanheru tichafamba sei kumanheru kwachona ndopa wakazoisa ko wachitanzi mwana wenyashai saka semulockdown ndobva tanokumbira tsamba kwasabhuku yekufambisa makuseni ndobva tamuka baba wacho akati imi muri vanhukadzi munononoka ndakuenda kubhasitop kwacho kwangu kuri kure vwakerwa nemukoma wavo pabhaiki vachibva vaenda vatungamira kuuya kuenda kuriri vakati ndanzi tikanonoka tiri munguva yelockdown azviti kwakumhanya kuenda kuriri saka indakasara ndikagadzirira namwene vangu namai vangu pamhiri nepamhiri tichibva tanokwira mota amai vemurume wavo ivo vaipindawo here nge vavasingapinda kwete mbamavo ndibaba polite chete tichibva takwira mota saka taikwira chiburuka kusvika tasvika mutauni tiri kutaurana nabamunini vakati mukoma wekuti dzimira foni asi tatowirana nawo tosangana mutauni tonoronga tese kuti toita sei mwana kusvika tazofamba takazonosvika takazobataniwa nina wangu tikanosvika kuriri tasvikawo mapasti 7 vachitotaura kuti tatobva kunoradza pasti 7 kuseni kumanheru baba wacho wanga wasvika masikati vakati tatoviga isu kati ko chikonzero zvikanzi tiri munguva yelockdown saka hazvitendero kuti saka panguva iyi ivo baba vake vasingagare ikoko kufamba vanga vasati vakugara ikoko iye neyemurume vanhu vanga vachangotanga kunogara ikoko vanhu vanga vachangotanga vachitonotanga kunovaka mbijana kuriri famu ndobva ndatanga kuchema ndikati ndiudzewo kuti zvafamba sei havana kundidaira hapana akandidayira kusanganisira murume wangu akabva atonogara muapostori akati zvamaita zvakaipa inini ndakuudza kuti kwirai bhazi mega mauirei namai vangu namai venyu munoiziva here kuti nhau yedu adzidi hama nhau yedu haidi hama imimi ndimaifanira kuya mega saka takaita pungwe takagara panze makuseni baba munini ndobva wasvika munina wemurume wangu ndobva watiwa ko mukoma titsanangurire zvakafamba sei zvikanzi muye unonditongesa pamwana wangu amuye unondibvunza panapa so ndobva watanga kudairirana namadzibaba akati imimi amungai unotitongesa chamunofanira kuziva ndechekuti mwana uyu anga mumaoko medu saka isusu tine kodzero yekumuradza ndopa wakanzi nabamunini kotokumbira kuti munoratidza mai vemwana pamakaradza mai vako ndobva varamba vakati kumakuva atidzoke kana ivo mai vacho vanozviziva kuti mupostori atendere udzoke pamakuva so ndobva vazovataura kuti ainini munoziva here ndoshandira painkomo baraks apa mukoma makaregerei kundiudza ndobva vazotiwo vakazotya pavakanzoti vanoshandira painkomo baraks ndopa vakati nevapostori handei tinovaratidza ndobva taenda kuguva kuyekuyi takangosvika taitomhanyiswa
zvikanzi kubva maratidzwa pakaratidzwa vakatiratidza zvenguva diki diki hatinomboita kana 5 minutes tiri papo. Saka ini ndakasvika ndibva ndabata guvha remwana wenyu kumakumbo kwaraperera nekwarakaperera ndichichema. Zvikanzi bva ipapo zvamuri kutoita muri kutokanganisa zvamuri kuita izvozvo, hamutenderi kubata guvha iroro. Ndokubva tatobva. Saka kubva kwatakatoita ipapo kwataenda kumba, pandati ndokumbira munyatsonditsanangura zvakafamba sei mwana uyu, akanga asununguka here kana kuti chiva karamba wakanditasi. Vamwe ndipo vakati tanga akasununguka mwana takamisa kuningireni kunomuradza kumvura. Vamwe ndipo vakati hatisi kuziva kuti zvafamba sei pakusununguka mwana anga abude here kana kuti kwete. Ndikati ndanzwa kuti mamenda kuchipatara ndiratidzewo mapepasi acho ekuchipatara. Hapana mapepa akabuda? Hapana chakabuda. Kusanganisira murume wake kana baba vacho murume wangu vakaramba kunditsanangura. Nazvino handitozoti kudaita akafanira anga asununguka here kana kuti haana handitozvizivi. Saka zvadaro ndopatakazosvika pakubva pamba ipapo. Ndikati chindipa hembe vanga vakutogura apostori hembe dzemwana wenyu. Kunyanya manext door ake ndovanga vakutotora dzimwe hembe. Tabva ipapo ndopatakazosvika kumba. Tasvika kumba ndopandakatanga kusirana mameseji namazobeshmail. Ngati nine murume hatichakwanisa kutaudzana asi kutondidaira kana inditsanangurira zvakafamba sei. Zvikanzi ini handina chandinotaura nemi, chakatondirwadza chekuti makauya nehama vamunoti baba munini akutanga kunditongesa. Munozviziva here kuti ndinoruma ndinonakura kundiigira hama kuti dzindirume ndinonakura. Izvozvo zvakandirwadza kuti makauya nehama. Ndikati inini kutokubvunzei ndikurwadziwa pamusoro pemwana wangu ndozvaita kuti ndikubvunzei. Saka baba wakazosvi takabva na10 chinyorerana mameseji namazobeshmail kusvika na4 dzekuseni 10 usiku tichipindurana handiti. Saka baba murume wangu ndopakazodzingwa kumasou akadedzwa nedara chinzi mudzimai wenyu akatuka Mwari wedu. Akabva dzingwa? Vakanzi tichada kuonei kumasou. Ndopawakauya ukanditi imi makaudza chii Mwari? Ndikati handina kuvatuka. Mwari aniko? Mazobeshmail. Zvikanzi ndiye Mwari wandoda kuteera. Saka ndokumbira munokumbira ruregero ndidzoke ndikwanise kunonamata. Ndopandakaramba kati handikwanise kukumbirana nawo ruregero. Saka ivo vakazonzi kana mudzimai wenyu aramba chimusiyai imuye tinamati. Ndokundisiya kwavakaita. Vandisiya kudaro vakaita zvokutondioneka vakati ini ndakuenda. Kudzoka kwangu panapa kuchanetsa. Ndakuenda unogadzisa ndonogara kulili. Vandisiyira dhora vakati mwana pekutangira nevana. Ndokuenda kwavakaita. Saka takazonzwa kuti baba vaita chii. Ndaiti ndikasangana nawo mutauni vaiti musamire pandiri. Ndikaonekwa nevapostori ndodedzwa kudari kuti wakasiya mukadzi kutaurire naye. Ndinoona mukadzi kwadari. Kusvika tazonzwa kunzi vaita accident. Ndakafonerwa na kuti vaita accident kunyabhira. Murume iwo baba waPolite. Ndakafonerwa namazoba Stanley vachinditi murume wenyu akabva rini kumba. Ndikati pane mazuva. Paakaoneka anga kuendeko kuKenani. Vakangonditi ndakumbonotsvaga kwekugara ndichigadzirisa uko. Ndopo vakandokumbirawo metiresi, gumbezi neketeni nepoto ndikavapa. Ndobva vatorongedza zvinhu zvavo vaenda. Vakati ndoda kuwana pekutangira. Ndopo vakanditiwo idhora iri mwana pekutangira nevana. Saka vakanzi vaita accident kupi vaidrive? Kwete. Kwanzi vanga vari mugonyeti. Ndobva vaita accident. Vachibvepo vachiendeko? Handizivi vamwe vati vaibva kulili ndokwavaibva. Ndokufonerwa kwatakaita zvikanzi ndai munovaona kuSouthampton kune pala inonzi Zororai ndokwavaripo. Tichibva taenda vatatoona ndivo zveshuku. Vatafonera vapostori vaingonzvenga vachiti tichauya. Vamwe vachiti ndouya matwitiri kunze kweHarare. Kana anga akupala akaiswa nani kupala iko? Hatizivi. Kumapurisa? Ipapa naunyazonzwisisa. Anenge afana kuenda mumaoko emapurisa? Akaiswa mupala yepahuyu ndopatikanovatora. Tikazovachema tikanovaradza kumutoko. Aiwa. Ko musati mavatora makaenda kumapurisa here? Pane mapurisa makataura nawo here vakaatenda paaccident scene? Pane ainzi akatinda nhonga foni yawe mapurisa?
nabamnini. Saka makatopuwa foni. Foni takapuwa nemari ngeri munhu. Makanzwa here kuti mapurisa ekupi? Andina nditozi. Akakupa izvozvo ndiani mari nefoni? Ndibamnini waiti ndapuwezve. Vakapiwa nani? Avatomuzi handitozivi kuti mupurisa wacho ndewekupa vana utsanangu. Kana dhoketi. Makaona dhoketi? Handina. Handina kuruona. Handina kuruona dhoketi. Saka vekupala vacho vakati munhu akabva kupi? Kunyabhira. Kupolisi here kupiko? Munhu anongobva paaccident scene obva ngoenda kupala. Havana utsanangura. Havana utsanangura. Zvekuti pasina kana police report handina kuiona. Inini pache zvangu handina kuiona. Saka pamakamutora anga ari munhu atofa muaccident zvecho anga akaita sei? Vanga vakadirika apa pauma ndopatakaona vakadirika. Kudirika sei? Kupwanyika? Kungodzikirawo apa ndopamba vakadzika. Mumiri wese wangorirai? Handina chandakaona chakakwara. Vaizonzi pawakaitwa postmortem ainzi mbavhu ndo dzakakwara kudiwe. Asi apa ndopandakaona paitooneka pamba vakatidirika. Alright. Saka zvakatongopera zvakadaro? Vamatotora munhu makanovika? Alright. Pakazobuda nyaya idzi makadzokera kumapurisa, saka maapapi nenyaya? Takakwanisa kuvhurisa dhoketi rekuti tino mwana anofukunura. Saka tikuenda musi wa10 June kunyabhira. 10 which is on Monday. Musi wa10 tikuenda makaenda kunotaura kuti hamuna kuona mwana wenyu? Hongu. Uye hamuna kunzwisisa kuti akafa sei? Hongu. Wosaka akuti unofukunura? Ari kunofukunura. Musi wa10. Asi nhasi ndaenda kufambo ikoko Lily Farm. Tasvika tikaona pamakuva pacho vapostori vatiza vese. Hapana akwanisa kumira. Maenda nani? Taenda nepolisi yepanyabhira. Ndoyataenda nayo. Saka taenda nepolisi yepanyabhira. Tasvika kuti tachitoona kuti apo pane vanhu apa. Tichiona kuti pane vanhu kuda kunosvika ipapo unozoona pasina vanhu. Tichibva taenda sinzi kumakuva kuti akambokuenda patanosvika. Saka chatichamisa ndichokuti patiri kufungira kuti apa ndo pane guva raPollite taona pasina chibhodhi chakanyorwa. Pambakaiswa zvimabhodhi zvakanyorwa, chibhodhi chakanyorwa panext pacho kunzi Pollite Coffee nedate of birth nezuva rekufa kwake. Asi guva iri rakareba, harisiro guva rake. Saka harisiro guva ramakaona? Harisiro guva rake. Samuruti chikwangwani chiri pasiripo? Chaiswa pasiripo. Saka apa panga pasina zvimakwangwani zvinonzi vakatozozvisa mushure menhau dzeabuda idzi. Ndopa wakazomhanya kunonyora vachiisa chero pawangofunga kuisa. Vachingoisa. Date of birth rakanyorwa ndiro remwana? Ndiroro. Saka mapurisa ati mwana anofanira kuitwa DNA kana tamufukunura. Anofanira kuitwa DNA. Wokuti muzive kuti ndiye here. Because imi muri kufungira kuti pacho pakaiswa chikwangwani handipo. Saka pari kunofukunurwa pakaiswa chikwangwani? Pasaidi pacho ndo patinotarisira kufukunura ipapo. Imi mune chokwadi kuti pasaidi ndo pakavigwa mwana? And then pane chikwangwani handipo? Pasiripo nokuti guva riripo rakareba. Isusu patakaona rake risina kureba. Rakaita pfupi. Rakaita pfupi. Saka ini chikunyanya ndishungurudza chekuti ivo vakaramba kunditsanangurira kuti mwana afa nei. Kuti anga afa asununguka here kana kuti akafa nenhumbu? Handizvizivi. Saka tasvika tichitsvaga aiva murume wake ngoni. Tamushayiwa. Hanzi akabva muLily Farm gore rakapera. Chokwadi here icho? Ndokunzwa kwataita hatisuziva kuti chokwadi hanzi akabva achanamate munhu. Ndokutaurwa kwazvaita. Saka ndo basa riripo riri kuda kuitwa raPollite. Asi yemurume wenyu saka zvakatongofa zvakadaro? Aiwa, saka burial order makaiwana sei? Burial order takaipiwa nekuti chitupa chake nandinacho. Kwakanga kwaendeswa kumochari kwaangaendeswa ikoko ndo kwatakagadzirirwa burial order. Patika
burial order izogadzirwe mushure mokunge zvazikanwa kuti munhu afa sei, zvakamira sei? Handina kuzoziva ipapo. Yeah, okay. Alright, saka kana mazonokwanisa kufukunura mutumbi wemwana muri kunomuradzika kumusha? Arifana kuenda kunoradzikwa pakarara baba vake. Wokumusha kwakarara baba vake? Kumusha kwavo kumudzi pakarara baba vake ndopandishungudzo kuti ararewo pane kuti apararire musango. Yeah. Eh. Okay. Amai Polite, toda ngokutendai. Toziva kuchine vamwe vari kunze uko vari kutotaura kutoti munhu yatakanzwanzi akazobuda ari kunze. Saka kuti tichadzoka tichidai tukutya. Totongoti mapurisa ari kuendera mberi nebasa. Varamba vachiendera mberi nebasa rekuongorora nekutsvagwa. Ndofunga ndichitaurawo nevari kuongorora nezvokufa kwababa Polite, anzi ma-investigations ari kuendera mberi kuti vaone kuti munhu uyu pari kunze akaita accident negonyeti. Pane ripoti yakaiswa iripolisi ende akaatenda accident sini yacho ndiyani nekuti zvakamira sei. Inova imwe nyaya iri kuita sei iri kuendera mberi nekufeiwa. Matenda. Handiti ka? Alright, okay. Saka amai Polite ka toda ngokutendai nekuya kwamaita uyezve tikutarisira kuti musi weMonday wamataura next week kuti ndopari kuenda kunoitwa basa rekufukunura mwana. Tikutarisira kuti basa rese rifambe zvakanaka. Chokwadi. Handiti ka? Alright, okay. Saka nehama dzababa Polite muri mese mubasa iri? Hongu. Alright. Vakazvitambira, ndakavatsanangura vakazvitambira. Handiti ka? Alright. Aiwa no. Tichingoramba tichiti Mwari vakunyaradzei. Handiti ka? Matenda. Alright. Tatenda nekuya kwamaita amai Polite. Tenda. Okay. Yeah, zvinoera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye zvinoda kufumura. Unobva washaya kuziva kuti zvinhu zvakadai zvinoitika here mumakore atiri kurarama aya. Anyway, ndo nyaya dzacho. Right, veTollgate Motor Spares vanosuplya ma-engine spares, ma-engines, ma-suspensions pamwe chete kana nema-service kits nema-accessories emota dzinotevera. Vanoti ma-Honda Fit, ma-Honda Aria, ma-X-Trail, ma-Ranix, ma-Bubble, ma-Belter, ma-Probox, ma-Vitz, ma-Revo, ma-Noah, ma-Nissan, ma-Mazda Bongo B1600, B1800 nemota dzemhando dzakasiyana siyana. Vanoti chiko vari kuwanikwa ivo panumber 30 Kaguvi Street pamwe chete kane panumber 2 Robert Mugabe Road muguta reHarare. Vari ivo pashop number 2 uyezve vachiwanikwawo pa 8633 Old Jaros Jiri Complex kuGazaland pamwe chete ka nepashop number 4 Akram and Idi Mnangagwa Street. Anditika kuri kuGweru uko. Pashop number 5 Nyamunda Building 4th Street kuKwekwe zvekare. Tane shopu itsva takuwanikwawo zvekare kuChegutu. Takuwanikwawo kuChegutu. PaChegutu tiri kuwanikwa ka pa Z and Zam Complex shop pa number 2 pari pa stand number 579 station. Anditika stand number 579 Station Street kuri kuChegutu. Tollgate Motor Spares vekuChegutu marangarirwa. Svikai muzowana maspare parts akachipa uyezve tine ma-terms ari very very flexible. Munotibata pa 0786 852-151 0786-852-151 uyezve tiwanikwawo zvekare pama-social media platforms ese zvawo. Tollgate Motor Spares ndo pamunotiwana pama-social media platforms ese zvawo. Right,
To all civil servants, you can get motor spares on credit. You can pay over a period of up to 36 months. Wakama civil servants, uyamwana nezvikwereti muchibhadhara 36 months makore matatu kaaya. Kozoti non-civil servants, you can now get spares on credit, but you must come in a minimum group of 3 people who are from the same company in order to qualify. So you can contact us on 0786 852 151, 0786 852 151. Tollgate Motor Spares, the genuine parts place. This is Tilda, live on Star FM. Right, tichendera mberi nechirongwa chedu siqhubekela phambili ke lo hlelo lwethu. Right, rege titambire nguva ino iyi mazovano kuri kutonhora, mazovano kuri kutonhora, munhu haudi kumuka uchigeza nemvura inotonhora, munhu unoda kumuka uchigeza uka nemvura inodziya. Ndo paya patiri kudaka masolar geyser, ndo panoda solar, ndo panoda zvese zvakadaro. Vox Solar Energy, munofara here? Yes, Tete, how are you? Ndiri right hangu, zviri sei? Aiwa, tiri kungopusha masola nemaboyi waye Tete. Anditika? Yes, Tete. Right, zvakamira sei paVox Solar Energy? Vox Solar Energy kune vatanga kutiziva nhasi, tinoita supply and installation of masolar system products for both commercial purpose as well as for domestic purpose. We also offer yatinoti tubing and wiring material. Yatino include a conduit pipe, house wire, and range from 1.5mm up to 10mm. Okay. We are also into bore services, but no bore siting using our modern technology. Tozo we try drilling zvikare tichishandisa makasings akasimba. Tete pane zvino takupinda museason yana baba, season yeku appreciate vana baba. So nema promotions atikurana, we have a massive discount atikurana, so vanhu can take advantage of this time because nema packages atinotengesa, saka unokwanisa kusurprise baba vako nekuvatengera this package. Tinema package anotangira from our primary package yekuti ukatengera baba vako vasurprise vanenge vakwanisa kuona TV, decoder, malights nekucharger mafoni. Tine zvakare yatinoti 1.5 kVA package yekuti kana vakuda kurana fridge, vakuda kutonodza mvura yavo nemadrinks, vanenge vakutora that 1.5 kVA package. Tine zvakare yatinoti 5 kVA package inova huru yadzo yekuti kana vakuda kuti baba varani CCTV, gate motor, fridge, washing machine, ndo yavanenge vakutora. So all of this package tiri offer discount 8% cash discount on our package. Like for instance, the 5 kVA package unit at 2,990, that is before the cash discount. Saka kana wakubvisa discount unonga wakubvisa that 8% tete. Then tete mataura nyaya yekuti chando. Yes. Chokwadi chocho. Ona munhu ari kumbomuka uchipindwa nechando unodzisa mvura. Azvimake sense. Ndezvakudhara ndizvo. So surprise your father again nekuvatengera that solar geyser. And zvima surprises tozigona sere kuVox. So unokwanisa kuvatengera solar geyser iroro. Tine mizera yakasiyana siyana inotangira from 100 liter geyser, 150 liter geyser, nema 200 liter geyser. So zvese izvi unozviwana kuVox. Kana wada kuda kunyasorova shumba nembama wakuchivaborera boho ende pamaboho unonga watopedza masports, unonga wapedza masports. Ende panoti maboho isusu seVox we take pride in modern sighting machine because we understand kuti sighting is the most important stage. So tine machine ekuti tikasvika panzvimbo it picks the best point within the given area. Yotipa a pictorial view nekuti udza minimum recommended bore depth per point iyoyo tete. So muno muHarare sighting iyo tikuita $90 only tete. Okay. Then kana chinge tapedza kuchera takukuitira drilling yachona, and drilling is just 900, drilling and casing up to 40 meters tete. Anditika. Beautiful. Okay, pane smart way again these days where you can have running water in your house pasina kana bore. Vox Solar Energy makauya nepfungwa, makangoti vhura dzimwe pfungwa so dzekuti zvezvigubhu mumba hatichaite nezveizvozvo, hatichadi kuona 20 liter buckets everywhere in the house. You can do it the smart way. How do we do that? That is very true tete. Hazvichabatsiri kuti ugare nema 20 liter bucket mumba. Tinokwanisa kukuinstallera isusu water tank anditi ne tank stand rachona
takuinstola water tank netank stand rachona tinenge unenge wakuzotora mvura unenge wakuita yekutenga iyayo its just $40 for ma 5000 liters so ukatenga mvura wobva wafila mutengi rako tinokuitirai maconnection ekuti inenge ichibva kuwater tank ichinofidha mumba yes mumba straight which means mubereki wako akungovhura chitepi kana iri shawa vangovhura shawa then kana muchida futi munokwanisa kushandisa mawell or mutraditional mugodhi yedu kuti mutore mvura tichiisupply kupinda muwater tank tete ende isusu zvekare kuvox tinounderstanda kuti zvinhu zvakatiomei muno muzimbabwe so we also offer mapayment terms and especially pamapackages nemawater tank atataura nezvawaya unokwanisa kubhadhira deposit wabhadhira deposit tokuitira basa then the balance you pay as you enjoy the system tete. Beautiful. Vox Solar Energy muri kuwanikwa papi uye mafone numbers? Kuna vanoda kutibata you can contact us on our Econet number that is 0779 222 then 8 kwekupedzisira that is 0779 ma2 ari 5 then 8 kwekupedzisira or you can use our alternative number which is 0780 021 121 or you can visit our Facebook page which is Vox Solar Energy. Vox in a VOCX, that is Vox Solar Energy. Mkaende papo, you'll be able to see some of our packages. Kana mchida kutiona face to face, you can come branch Redmond Town, that is corner Harare Street and Albion, pa number 125 Harare Street, ndo patinowanika tete. Zvamunoona baba vari panapa ndo CEO veVox Solar Energy. Hakuna CEO wakadaro. Vamwe CEO atove ma-electric blanket izvezvi asi vano CEO vakati aiwa zvirika imbosiya madam vachidzisa magumbeze timboro vabasa. Thank you so much Mukomaterai for coming through. Thank you so much Tete and tinoti kuvanhu please come to Vox where we help you celebrate Father's Day with a gift that keeps on giving. Ukatora solar system moto unoramba uchingouya. Ukachera boho mvura inoramba ichingouya. Unozode. Thank you. Thank you so much. Tilda live, shocking, strange, Hello. all the time. Right, tichienda mberi nacho chirongwa chedu chiregai pane dzino nguva tichitambira Evangelist Mapuranga kubva kuMercy World Mount Gilead. Kunowa Mwari makadii? Tete. Right. Mukanzwa mazwi aya mashedzwa katatu Tete. Ndo pandoda kutotsaura kuti apa patotanga nekuti vhundutsira No, kana kuti Tete inzwai. Kana mhepo yakunaya, kana mvura yakunaya Tete, aitange yanaya. Inotanga yatumira hwema. Unonzwa namai vakuti zvikomana bvise mablankets padoor. Chii chaitika mhepo yatumira hwema wekuti wakunaya. Tete hazvina kumbomira zvakanaka Tete. This Thursday. Tete pane zvinhu zvitatu zvinoitwa naJehovha naMwari kana achinge akuda kudzikinura nyika yake. Chekutanga vanotsvaga avanoti venue. Tikaverenga mushoko raMwari from the book of Mark chapter number 1. Tete amai vaPeter vanorwara. But vaita problem varwara mu wrong time. Vari kurwara munguva yaJesu. Saka Tete kana Jehovah akuda kutaura nevanhu vake, he does three things. He looks for a place, number 1. Saka tiri kuti this week chinenge chakabvondoka, chinenge chakakara, maona kana chair ndaramba kugara. Ndikati ndinogarire pachair kana vana vamai vangu vari matambudziko. Ndinogarire pachair kana vana vamai vangu vari maproblems. Number 2, Tete Mwari zvavanoita kana vachida kukanda message Tete. Mwari vanotsvaka a verse yavanoshandisa. We are in the days of Elijah Tete. Pamazuva eCovid, yainzi nguva yeCovid, munozviziva imi, mazuva eEsabu, yainzi nguva yeEsabu. But these days Tete, we are in the days of Prophet Elijah. This Thursday, tinenge tiri pa State Rotary Hall. Tiri kutanga na exactly 6 dzepawatchi. You are a farmer, you are a business person. Maybe watambudzika nematambudziko eupenyu. Upenyu pane paunohoma, upenyu paunonetsa. But God have raised his servant, the messenger of the Lord, the seer of the Lord, the prophet of the Lord, the healer through the name of Jesus of the Lord. And today's name is called what? Prophet Elijah. All right.
saka chii chinenge chiitika State Lottery Hall on Thursday na 6 p.m. tete service yamse Thursday inenge kombo tete pane panakamboenda kunotenga saka ndasvike ndatenga pai saka pana ngari kumashure kwangu akabva asevha angatenga machips vanati ko imi munda muchitanga nemunhu ari kumashure zvanzi muzangeri mapuranga matenga inonzi kombo. This Thursday tete this service is a combo. Saka tiri kuti maybe you are into farming. I love this man of God tete many a times maprofita anotaura about gomba but isusu hatisi kuda kudzwa nhau yegomba toda kudzwa nhau yekuti zvii zvakaitika kuti gomba rirepo uye tinofushira sei gomba racho. So this Thursday the prophet of God, I love one thing about this prophet tete anokumisai raini muri po 10 so okurova 1 by 1 ivavo zvakatangira apa zvikasvika apa mukaona nguva zhinji kumisha zvigutsa zvaagobuda mumunda inhau yekuti akagobora hana kuenda pamudzi wacho. So this Thursday ndokukumbirai anamai nanababa, God have raised a prophet of God. You are into mining, you are into farming. People are dying each and every time. Maybe business, but I am telling you that this Thursday, the servant of God, Prophet Elijah, who was sent by God, is ready to usher us from the land of Egypt. Takananga. Kukenani. Saka manamba acho nde api tete vaudziwe manamba munao kaimi. Right, manamba edu 0780 413 472. Tete munonzwa una kuti dzogorere nepawa. Ichi namba chani 0780 413 472 ne 0780 413 402. And the people they can my messages right now. We are ready, the prophet is ready. Thursday, wherever you are, be at the State Lottery. Yes. Aiwa tinouya togosara kuzowana makomborero. Aiwa tete I always say panoti business panoti kuya kuzokomborerwa mabasa emaoko tete my businesses mabasa emaoko meburukurwara. Please come, God have raised the prophet and the prophet Elijah is ready to usher us into the promised land. Tete I always say come and take your miracle with your name on it. Tete iri tailor made tete zvakafana muchifamba makafaka chide FM it's branded, is tailor made tete State Lottery ukarara ukamuka ukarara ukamuka ku State Lottery andichika aika sama topedza makutoenda aiwa tete ndatichiko ini ku State Lottery. All right. Prophet Elijah, Evangelist Mapranga kubva ku Mercy World Mount Gilead Church is inviting you. State Lottery Hall every Thursday, especially this Thursday. Mangonzgo munaramba chenda shauti kuchiko chirumboitika. Kudoti chapa munaruwa oya atobuda ke nakusaranda kupedza nguchironga munhu atobuda zvakaoma. Anyway, the numbers once again 0780 413 472 ne 0780 413 402. It continues to beat louder, stronger, and further. According to the Zimbabwe All Media Product Survey, ZAMS, Capital 100.4 FM is the third most